Greetings, vana Mwari. Matthew chapter 6, verse 31, 32, and 33. Sermon on the Mountain. Jesus took the trouble to address issue yema-anxieties evanhu. Hanzi the anxiety dziri kuita vanhu dzakanga dzine chekuita maererano nezvekudya, zvekunwa, nezvekupfeka. And Jesus says, don't be anxious about these. Don't be anxious. And then he says, verse 32, Hanzi, because the world seeks the same things. Pa verse 33, yobva yati, inini manje handidi kuti mutsvage senyika. Seek his kingdom first. Tsvagai Mwari kutanga. Pazvese ngatitange kutsvaga Mwari. Hanzi, all these things will be added unto you. May God bless you. He will add more things. Matsvaga chiso chawo Mwari. Baba Zendera.